kurwa hondo naKatina inopera vanhu vese vasungirira Magidi muchiuno. Zuva ari kunzi anorega mai vake vachiita zvekugwesha vasina wheelchair. Yakatozotengwa izvezvi mushure mekunge vanhu vatomuexposa, uye pane kushaika kwemudzimai waJosh anova uyo akazorora sese vazuva vanonzi Joy zviri mysterious zvisina kuzombozikamwa. Inyaya dzaburiswa pana Katina dziri kunzi ndo mararamiro aita zuva asati aenda kuCanada ikoko kwaari. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Saka nyaya yedu yakamira yakadai. Pane munhu anogara kuGweru anyorera Katina akati since Katina angati munhu wese anoziva nyaya zuva ngaamufonere. Vanhu vabva vangouya anonymously vachibva vasenda mamessage. Uyu munyori ari kuti iye we grew up together, please musa exposa number yangu. Pane mukomana anonzi Josh who was Joy's husband. That guy was married before. Joy ndisisi vazuva vekuzoshaika. One silly day, Josh invited Joy and to his matrimonial home. Then Joy and Zuva went together. Josh's wife was forced to sleep in the guest room. Guess what? Mangwana makuseni mudzimai waJosh akamuka akafa. Vari kunzi vakaclaima kuti akazviuraya, and till this day the matter was not investigated since munhu akazvinzi akazviuraya. Bvunzai vanhu vese vanogara kuGweru or who grew up in Gweru vanoziva nyaya iyi. Mai vaZuva is wheelchair bound. Zuva doesn't even go to her mom's house. She books per nearby lodge these days when she used, or those days when she used to visit Zimbabwe asati aenda kunyika iri kure. So mama vanogara kumba, iye Zuva hakwanisi chero kunorara mumba mamai vake vanoshandisa wheelchair. Never took care of her kids, akavatorerwa namai havane, Princess Mom. Vana vari kugara vabvunzwa kuti ko vana vari kugara nani, ukanzi vana they are from vari kugara kwamai Prince Khavane, and ava vanhu vanopinda washita watete. Problem yakaitika ndeyekuti iye Zuva chaiye dhoo rekuchechi kwacho hatombokuzivi. Asati achiri kuita nyaya dzake idzodzo, she used to date old married men. It was known by everyone. Akadanana nemurume wemunhu who was a Miss Gweru organizer achibva aitiwa Miss Gweru. Akaita zvakare kubvisa mimba kwakawandisa, akadzibvisa dzakawanda. Then boom, Prince was like, I like Amanda, I'm going to marry her. We were like, bruh, chill, siyana nazvo. But then first anakuteerera nekuti anga atodi kana ndanyura. Anditika, he didn't listen to anyone. He went ahead and married a semi-retired bishu. Aigona chero kugesa vana, chero kuklina mumba chaiko, hana zvaaimbo-gona kuita. Munhu aencourage Keti kuti yes, Ketika, ukaita live nyaya yandiri kutotaura iyi, team Gweru rinotoziva nyaya iyi, vanogona kutouya and they will vouch for me. She was once Miss Gweru achienda kuGolf Estate kwainovatwa nana baba vedu. Mine included. Uyu munyori ari kuti chero baba vake vakatovatawo naZuva because Zuva sunshine we wada waisa. Joy akazofa rufu runorwadza nekuti she used to default her medication and Josh aihura. Josh aitovata naye Amanda. That time she would have infected that man achitoda kurwarisa Yaya Loveness. She is a very selfish bishu. No one touches bitterness family and goes scot-free. She once had her daughter visit in South Africa. Actually, Prince had brought her. Then she hijacked her for likes. Yes, she is like that. Her poor mom stays in a house that is falling.
She bought a wheelchair after someone exposed her kwameli. Her mom used to crawl until she got exposed. Then she bought her a wheelchair. Saka nyaya dzese dzakusamaraiziwa kuri kunzi Joy naZuva vakarara kumba kwaJosh, mukadzi waJosh akamuka akafa. Don't call her Zuva, call her Amanda. And womuudza kuti wakavata nevarume vese vari married vemugweru. Number 3, mai vako vari pawheelchair after watukwa nevanhu kuti uvatengere. Otherwise mai vako vaingogwesha namaoko zvichingonzwisa tsitsi. Munhu wese wemugweru nyaya iyi anoiziva. Number 4, vana hauzivi kuti vanorara vadyei. Vanochengetwa namai vaPrince maWatchtower and well respected people. 5, wakabvisa mimba dzakawanda. Wakabvisa mimba dzakawanda. Then dzimba dzakawanda dzakaparara because of you. Number 6, Prince wakamuitira mushonga kuti akurore because you were a well known bishu mugweru muya. Ndofunga kuti anabada center sister vaitosvika. Number 7, tell people how you got Miss Gweru title. Wakavata na organizer. Number 8, Josh newe naJoy mairara mese muri vatatu. 9, Joy used to default achibva ashaika rufu runorwadza zvichienderanawo nekuti mukadzi waJosh makamedza. Number 10, kugweru you don't even stay kumba kwamai vako because of nyadzi you stay kumalodge kana wavhakacha. So ndo evidence yaburitswa kumararamiro anoita Zuva. Yes, anoportraya kuita big life pasocial media asi kumba mai vake vachigwesha. Makomborero acho ari pai guys. Kana uchirega mai vako vakakuzvara vachitambudzika, kana tichinge tangokomborerwa tikaita zvemari kwete yakawanda guys, but unotongoedzawo kuti at least wo mai vako vapinde pawheelchair vawane help yavanonida. Chero kungo renovate imba yacho kuti ive wheelchair friendly nezvimwe zvakadaro zvinogona kungoitiwa. But anyway, handiti iguwa here guys, we cannot conclude saying kuti zvataurwa ndizvozvo. Uye Zuva uyu akambozvitaura zvekufa kwomukadzi wemurume waJoy, akatiudza zvakaitika ega. Saka tofamba nesaidi ratakatanga kunzwa. Zvese izvo zvamaakutaura apa hapana chitsva. Ini ndobve Gweru, ndeumwe ari kudaro. Taita hedu vadiki padziri 054 ndokumba, but Zuva ndewedu. Kuhura kana kusahura ndewedu. Ndiva nasisi veGweru nanasisi Meli, Zuva Eben Tete. Isusu tinongoti drama ngariende mberi titende. Hazvina hazvo basa. Vanhu vakupa information yenhema Mwari ave navo. Kumba kwana Zuva namaiguru vangu, mukoma wamai vangu, Team Gweru, manext nemanext, totovaziva zvekudaro. Mai vaZuva vanofamba nemota. Vamwewo vari kuti hazvina kana basa rese. Iwe uri kutsvaka zvamai vaZuva. Ko iwe vako vari kudiwa kavatengera here mota? Since last time takacheka vanga vaine madondoro. Asina past ndiani? Mutsvene wacho ndiani? Iwewe maidomza une dzako dzakawanda dzawakazi ukabuda nadzo kuZBC. Ko murume wekuIvans wakamuita sei? Ko dzakowo dzimba ngani? Nyaya yekuzoti wawanirwa nyasha pana tata wobva wafunga kuti unogona kungobhula anyone, hazvina kunaka. Ngati batsiranei as women and fix each other's crowns. So ndo zviri kubuda apa. Vamwe vari kuti Ketina wanyanyisa kubhula munhu wese wedwe. Go and heal Ketina and your friends. Kusvika rini muchibhula vanhu paFacebook because of their past? Who doesn't have a past naye? Ko iwe nevakadzi shamwari vako mune zvinganiko zvamakaita zvamunoita? Vamwe vatakanzwa kuti maescort kuAmerica uko. Dei wamboregera guys. Ketina, do you remember rimwe rombe reJoni rinonzi Bongo rakambodanana naZuva? Ndevamwewo ava vari kuwedzera. Guys, nyaya dzaZuva dzakoma. Do leave your comments on what you think. Kuti Zuva ochirega here kuramba achipesiwana naKetina kana kuti zvichiregwa, because iye Zuva wacho atoona kuti nyaya yacho yangova bope pano neapo, abva angotora nyaya iyaya ndokutoisa pawou pake achibva tivedwe vanoda kunzwisisa nyaya iyi vari kuma sure vari kumateresi zviomile guys.
honai nyaya dziri kuitika. Gwendo guno tohwa dzose dzepagweru.